Kunyangwe nevakona the regime vakachallenjiwa naRiver Nelson Chamisa musara nezuro, patoona kuti the leader wenyika yeZimbabwe paakanga achicelebrata the PhD the first lady, tichiona vana vekinojivhayo vari in present. Toona kuti River Nelson Chamisa vaitorova zvavo a fundraising activity yekuraiza mafunds this year end. Sanabira mashoko atoona kuti River Nelson Chamisa remains the beacon of hope. Lodi wasubscribe like on the bell icon. Tikipinda panapa tona mapictures yamukona video ayo amukona River Nelson Chamisa pakanga ari at the event. Munoona kuti vamwe individuals vamuziva vakaita sana Amosiba muri kuona uyu nana Ostalos Ziziba, they are in present. Panapa tona kuti they pledged mari yakawandisa yatiri kuona kuti they are dedicating it kuma donations yamuri kuona kuti nyika yeZimbabwe kutanga yakarohwa nedrought iri kunzi kuri kutouya emwe zvekare. Tinoona panguva ine macommunities vanhu they are grappling, vari kutadza kuisa food on the table, but we see on another page tikuona vakomana vethe regime. Mukatarisa pane this picture roratidza kuinochivhayo ane the leader mukomana wenyika yeZimbabwe achiarriva pathe gathering yavaicelebrata. Nokuti news okusamudanyira achiti the Zimbabwean entrepreneur wekinojivhayo who thrives on state tenders and contracts, some of them are cruelly corrupt, underrated by his numerous crony relationships, including the president, was in Chiweshi, Mashonaland Central Province yesterday to pay homage to his political handlers during the celebration of the first lady of Mnangagwa's PhD. Domashukwa tona kuti vakomana kumwe vachicelebrata the PhD vachishandisa mari dzakawandisa vachisangana nema-luxurious vehicles. We see the communities they are grappling, mukatarisa hospitals, people they are failing kuti vasike treatment iri proper hospitals, kukatarisa resources, mabeds zvese akuna, but you see these cronies vakomana vethe regime vachijabula vachisquander the taxpayers money. Todze mafunguro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi, penda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.